I was shown in the realm of the spirit an elevator and a door. And I saw in the realm of the spirit in 2014, then our vice president, Vachiri General, opening an elevator door and ushering then our president into the elevator. Elevator ikasimuka. Atina kwasa kuzvinzwisisa. Atina kwasa kuzvibata. Uye atina kukwanisa kuzvitenda nekuda kwemamiriro akanga achiitika zvinhu. But uri kuona here kuti nyaya dzimwe chete dzandakaudzwa 2014 dzeelevator, elevator iyoyo ichiripo. Da kuti unditeerere. Elevator iyoyo ichiripo. Uri kuona here kuti 2023 zvandiri kutaura pano unogona kutadza kuzvigamuchira nekuda kwema circumstance, nekuda kwema events ari kuitika right now. Uri kutenda here kuti in the realm of the spirit, God showed me the same elevator, the same door, but the ruling party ushering or opening a door to the leading opposition party. Zvandataura izvi zvinogona kutadza kugamuchirika, but ndo zvichazoitika 2023 kuti muchaona kuti the ruling party, kutaura kwandiri kuita izvezvi haisi kuzomanikidzwa, asi kuti ichaona zvakanaka to usher and to open the door for the current leading opposition party. Zvandataura izvi zvinogona kutadza kugamuchirika, asi this is what going to happen. Vanhu vachamhanya. Da kuti undibatisise. In the realm of the spirit, vanhu vari kumhanya. But pane mhando mbiri dzavanhu vari kumhanya. Pane mhando yekutanga, povo ichanga ichimhanya, kwete nekuti iri kumhanyiswa kana kuti iri kutiza, ichamhanya ichipururudza ichifara. Yekutanga. Vechipiri vachamhanyiswa. This is a group of the elites vakange varipo pakutanga, zvinhu zvichivaendekera, vachamhanya vachitiza. Vachiri kundishamisa ndechekuti hakuna ari kuvadzingirira, hakuna ari kuvamhanyisa, but ivo mavari vari kuzviona kuti zvakanaka kuti vatize, but pasina ari kuvamhanyisa, pasina ari kuvadzingirira. These are the events that are going to happen. Tanga kuverenga kutanga kupera kwegore rino tichipinda mu 2023 kwete kugumira ipapo until the year 2025. Zvandataura izvi ndo zvichazoitika mugore ratiri kutanga 2023 zvichitangira mukupera kwegore rino. Rekedza ndidzokorodze kuti unyatsondinzwisisa. In 2014, God showed me an elevator. In the same elevator there was a door, and that door was opened by our vice president. By then he was general. He was ushering our current president, by then vakanga vasiri president, into the elevator. Elevator ikasimuka. Hazvina kumeka sense panguva iyoyo because of the circumstance and the events that were surrounding our political arena. But 2017, the prophecy or the vision was fulfilled. And the same event, it is going to happen. And the ruling party is going to usher or is going to open the same elevator door to the leading opposition party. Not because irikuda, but because it is the right thing to do. Kwete nekuti varikuda, vanhu vese vakakomberedza, hakuna anenge achida, but it will be the right thing for them to do. Kune mhando mbiri dzavanhu vachamhanya. Vekutanga ipovo, as I see in the realm of the spirit, vari kumhanya kwete nekuti vari kudzingirirwa, but vari kumhanya nekuti vari kufara. Group rechipiri, the elites vakange varipo vakagara, zvinhu zvichivafambira, vachange vachimhanya kwete nekuti vanzi mhanyai, kwete nekuti vari kudzingirirwa, kwete nekuti vatizai, asi vari kuzviona mavari ivo kuti vanofanira kutiza nekuda kwezvakaitika kumashure. I want you to write this prophecy down, for it shall come to pass. Kana zvikasaitika, ini handinyare nekuti handisini ndazviratidza, asi Jehovah ivo vega ndo vachanyara. For this thing shall happen and it shall come to pass.
God bless you. Thank you.